Mateo chitsauko chechina. Kuedzwa kwaJesu murenje. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoedzwa nadhiabhori. Wakati azvinyima zvokudya mazuva ana 40 nousiku una 40, akabva oziya. Zvino muedzi wakauya kwaari akati, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuti munhu haangararame nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Zvino dhiabhori wakaenda naye kuguta dzvene, akamumisa pamucheto pedenga retemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako, achakusimudza pamaoko avo, kuti ureke kugumburwa rutsoka rwako nebwe. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo kuti usaedza Ishe Mwari wako. Dhiabhori ndokuendazve naye mugomo refu akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuti namata Ishe Mwari wako, umushandire iye oga. Zvino dhiabhori wakamurega, vatumwa ndokuuya vakamushandira. Jesu anondogara Kapenaume muGarireya. Jesu wakati anzwa kuti Johani akasungwa, wakaenda Garireya. Zvino wakabva Nazareta akandogara Kapenaume pagungwa munyika yeZabhuroni neNeftarimi, kuti zviitike zvakarehwa nemuprofita Isaya achiti, nyika yaZabhuroni nenyika yaNeftarimi, panzira yegungwa mhiri kwaJorodhani, Garireya navaHedheni. Vanhu vakanga vagere murima vakaona chiedza chikuru. Navakanga vagere panyika yorufu nomumumvuri worufu, chiedza chakavabudira. Kutanga kuparidza kwakaita Jesu. Kubva panguva iyeyo Jesu wakatanga kuparidza achiti, pindukai, nokuti ushe hwokudenga hwaswedera pedyo. Jesu anodana vadzidzi vokutanga. Wakati achifamba kugungwa reGarireya, akaona varume vaviri, vana vomunhu mumwe, Simoni anonzi Petrosi naAndirea munun'una wake, vachikanda mumbure mugungwa, nekuti vakanga vari vabati vehove. Akati kwavari, nditeverei ndigokuitai vabati vavanhu. Pakarepo vakasiya mimbure yavo vakamutevera. Zvino wakati apfuura mberi, akaona vamwe varume vaviri mugwa, vana vomunhu mumwe, Jakobhosi mwanakomana waZebhedhiya naJohani munun'una wake. Vaina Zebhedhiya baba wavo vachigadzira mimbure yavo, akavadana. Pakarepo vakasiya igwa nababa vavo vakamutevera. Jesu anopota neGarireya achibata basa rake. Jesu akapota neGarireya rose achidzidzisa mumasinagoga avo nekuparidza vhangeri youshe, achiporesa hosha dzose nezvirwere zvose zvavanhu. Mukurumbira wake ukanzwikwa kunyika yose yeSiriya. Vakauya kwaari navairwara vose, navakabatwa nehosha dzamarudzi mazhinji namarwadzo, navakanga vane mweya yakaipa, nevakanga vane zvipusha, navakanga vakafa mitezo, akavaporesa. Vanhu vazhinji vakamutevera, vaibva Garireya neDhekapori neJerusarema neJudhiya nemhiri kwaJorodhani.